My-in-laws were very disgusting most of the time. Zvinhu zvakaita sei unotry kuita so many good things kuti uchivada nekuvaitira zvese, but kuti ivo in return they see you as a monster, as something chiri ameno. I think the best thing ndekungoti unoita zvinhu out of your own heart, zvinhu zvinokufadza, kwete kuitira kuti uzotarisira kuti vachazondida in return. Haisiri hama yako, haisi hama yako shamwari. For the first time, I agree with you. My in-laws sometimes wamwachoka imbwa iri nani. Wamwacho unotoita kunga wakanyururwa mublair toilet dzekumusha dziya zvekuti even green bomba rinotosemeswa kusvika pavari in-laws. Unoona rimwe richitoya kwauri richitaura kuti hanzvadzi yangu haizwaro. Unofunga kuti my in-laws they always have this mentality yekuti kwavo ndo kune vanhu vanofunga chete, kuwamwe kune mapenzi ega ega. Manje uchaona zvandichaita one day. Rimwe ndichari kuwadzura nembama. Are you becoming personal? About what? Makutaura wamuda kuwadzura nembama. Yawa turi kutaura kuti my in-laws. I'm in agreement with you. Yeah? Yeah, I'm in agreement with you. Anditi what they are discussing it. Makaoma image aya zvakatooma. Wakuita personal.